Madokachere tauya nadzo nhau dzozuva rochi 14 mumwedzi uno waChivabvu. Potiri kutanda kwainageza waMunangarwa wakaita kurasisa vanhu wakavasimudzira waChiwenga. Ipapa wagoreketa akati kwai Sibusiso mwoyo chaiye akatopfa achirwadziwa fani ndozvanga zviri kuitika nokutoti anga akatarisira kutoti aiwa zvinhu zvichange zvakutekera zvisvinu nokutoti kana Mugabe chaiye aitoda kupa Chiwenga masimba asi Chiwenga aribo kutetekera zvakareketiwazvo. Kuno apa takutoti Chiwenga ndiye ngaanhadzirise nyaya yaakatanda. Regai tione kuti zvinoperera papi. Akati pokare kwaiya ipapa munotoona kana wafanana Chimombe naMpofu wakapfikiwa mujere kureketa kuno inyaya yekutoti waini wakanga watanika pachena zviganhanda. Unobva waita kuona kutoti rerere gezai nhambira ari kutoita kuhwirawo hache dziribei nokuhwira usununguko hwenyika yese. Pakaita kunyangariwa mabuja. Regai tirambe tichizviringa kuona kuti zvinoperera papi. Delishi Nguwaya agonzi ndiye munhu akaboya basa rokunzi anhadzirise chipatara choparire Nyatwa. Wakomana kukama mukaka wakakora waBiyedu wari kukuzama wari kukunatsa. Regai tione kuti zvinoperera papi. Asi tiri kuimba kuti ipapa tichazoboya kuti zvinenge zviri kunzi ari kuzoisa mari ipapo kuti zviitike zvokunhadzirisa chipatara chopari. Pokare ipapa kwainguwayayu nokambani yache yeGeopomona kwaindo wagoti toda kutoti titore makanzuru ese tiite ndisu vanhu vanotaya manyara anokutora manyara tichienda koyapisa kuti tibike magetsi edu. Mabuja bvai maziva kuti pakanyangariwa apo chanja chopfene chehwendo huno chibari kuziva kuti chiri kusvika papi. Regai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvichienda nopapi. Kanzuro yeguta roHarare nyasi yazoburika ichireketa kuti aiwaba gorekai kutetekera zvakareketiwa zviya kuti kwai tirikuda kutopwanya dzimba dzinosvika zviuru 20 asi kwai izvozvozvo ibasa ratakandoona kuti rida kuitiwa asi richiri kuda kuti rizemeniwe riferefetiwe nokusuzuniwa nokuzeyiwa nevakomana avo kanzuro. Regai tigoona kuti zvinenge zvichienda nopapi chaipo. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei. WaMunangarwa wagobenhuka wakomana kubva kuBelarus kwanga waenda vanhu vari kuramba vachindovhunduka nokubvunzana kuti koko zvii zvimwe zvakareketiwa iko kuBelarus kwawakagoenda wachisainirana pasi zvii zvawakabvumirana paribe zvimwe zvakareketiwa kuti chii zvakareketiwazvo. Regai tione kuti zvinenge zviperera papi. Asi vakomana CCC vari kuti aiwa isusu zvakareketiwa naMunangarwa tikuzvitetekera zvaakagosainazvo tichaita kuti tindobvuma kuti zvese zvakanaka tichatoda kuringa kuti zvese zvino musoro chere kana kuti paribe. Regai tigoramba takazviringa asi kuziva kwedu aiwa manyautsamuka mwavari kureketa vakomana CCC waya nokuti paribe kana chibodzi chavachaita ipapo nezvazvo. WaMunangarwa nyasi wangu wariko kumasoja kuZimbabwe Military Academy. Regai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi. Wangu wari kuisaka masoja anenge apuwa nyembe tsvinu kuti zviitike zviri nani. Tione kuti zvinoperera papi. Peno nyika ichafara heno tichiramba takaringa. Warakashi waMunangarwa wadokerera vakomana vari kuita kusaya pokuringa kusaya pokubata nokupuzumuriwa nzeru nokuti chamisa agoita musangano namumiriri wenyika yeBritain Pete Vores. Wakomana munyaridzisiro wazvinoita mhanduwe unobva wazvisaya kurwadziwa nomunhu kuti andoita musangano nomunhu akamirira imwe nyika idi zvinonyaya chaizvo. Regai tione hedu kuti vanoipedza sei kana paine zvimwe zvavachareketa asi munondoziva kuti Warakashi aiwa vanoramba vachindoreketa havo kusina maturo. Wanhu wakarwadziwa fani naMunangarwa kuti paagoenda ipapa
kuRussia achizobenuka nokuBelarus akaseenzesa ndege yakaita kudhura chaiko zvokutoti hurumende iri kunzi yagoburitsa mari inoita zviuru 500 omari yokuAmerica, $500,000 pachirungu, kuti anhadzirise atekaire zvokutekaira zvachezvo. Idi zvakaita kuoma, vanhu vari kuramba vachindohwadziwa kani kuti vakomana dai angatipawo hedu mishonga nomari yese iyoyoyo. Handiti zvipatara zvese zvaiboya mapanado chaiwo, nokutoti hei pakaita kunyangariwa. Mabuja zvinohwadza. Regai tirambe takalinga kuti zvichaperera papi izvozvi. Kanzuru yokuruhwa wakomana yagonzi nyasi yenge iri kupota kupwanya dzimba kunzvimbo inonzi Cloverdale. Pakaita kunyangariwa, mapurisa anga atoriko ikoko vari kuita zvokumwaya chiutsi chinochemedza chiya tiyegasi pachirungu. Haidiwi nyika yedu, unenge wati ndaboyawo pokugara woti ndakuwakawo, wowaka wodidi, ipapo wobva wauya wachipwanya mhando yekupwanya. Makanga mwakaa kuti kana Comrade Chingizi chaiwo wakatombozama kudini, asi chinonzi ZANU chikwambo chinokuparadza, chinokupunzumura basi, wakabva wapwanyiwawo nemba yawo mazuva acho. Kutengesa kwedu zvinhu wakomana kunze kwenyika kwaita kudyiwa zvinhu zvatinotenga kunze kwenyika. Pari kusara mari inoita mamirioni 500 ane makumi 43, $543 million pachirungu, okuti zvatiri kutenga ndo zviri kuwanda kupfuura zvatiri kutengesa. Pakanyangara kubva mwedzi 3 yokutanda basi ndo zvamuri kuona izvozvi. Regai tigoona kuti zvinosvika papi, asi zvinoita kuhwadza manduwe. Tiri kufara kuti izvezvi kwaburika kuti kwai kumabvuku vanhu vakona kuenda korapiwa kukakiriniki kaESCOT sakupwanya pachena. Kwai kunyanya vadzimai vakazvitakura, goyai mubva mabatiwa muchioniwa kuti zvakatekaira sei, zvirikutekaira mushechere kana kuti zvinenge zvakananga nopapi. Naiko kukakiriniki kaESCOT. Regai tione mhandiwe kuti zvinosvika papi. Tiri kuramba tichindoemba kuti achachinja maitiro ogoita kuti zvinhu zvitekaire zvinhu. Ipapa zuva ramangwana bhora ari kutambiwa, FC Platinum noBhita dzinenge dziripo, Tero 1 noYadha yamagaya zvinenge zviripo pokare. ZPC inenge iri kuda kuwedza kupisa Highlanders Boso zuva ramangwana. Uku Herentals yabenza ZANU-PF inenge inayo Ngezi Platinum wakaringana usu nousu. Simba bhora yaiema, Simba iyeyu inenge iriko ichida kuzama kujawa nzimbe kuTriangle. Regai tione kuti zvinoenda nopapi. Manika Diamond noScotland yaScotiwo ZANU-PF zvinenge zviripo zvese zvichiita kuhwapurirana ipapo. Regai tione kuti mbana anopakura zvino mutsindo. Apa izvezvi Chicken Inn inenge iripo ichida kudyiwawo nofana nzimbe Green Fuel. Orererere, nzimbe nohuku mbana achadyiwa heno, tichange tiri kunyepa ini. Uku vanobheja wawawo Amos wari kutobheja kuti aiwa wokwekwe vanoti jaba. Regai tinenge tichizviona mhandiwe kuti zvichaperera papi, nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Uku wakomana woZifa wari kuita kufarawo kuroZifawo. Nxobile Magwizi ariko ari kugwiza ariko kumusangano kuParaguay, musangano weFIFA. Iye nowanomuteedzera wairi haiwa wari kuita kufara mhandiwe. Regai tione kuti zvichasvika papi, tinenge tichizoondokunyepai kana pano zvimwe zvazoburika. Tikaringadzirikitika pasi rese, bato roMK muSouth Africa ragotukiwa nevanhu kuti kwai muda kunyepera kunge ndimi makaita tuzvinhu tokuti zvinhu zvitekaire zvisvinhu. Nokutoti kwai kubisiwa kwaita vanhu kumasita kuku. Unobva waita kuonana yawe kuti vanhu vangu vaita kuronga dhende, asi tiri kuramba tichitenda kuti yawe wazviramba
kutoti ndakaiko kusenza kodande mutande ropasi rese riri. Haiwa, kwaita kuti zvinhu zviite kaire zvakanaka zviri nani. SIU kuSouth Africa yagonziyo wakomana yakona kuenda koti iri kuda zicheche rakavakiwa nomari iri kufungidziwa kuti imari yokuba kuState Lotteries Commission. Kwai zvinhu zvawati wari kuda zvinhu zvomamiliyoni 25, 25 million rands pachirungu. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitokera sei zvimwe ipapo. Kuda kuenda kwaRamaphosa kuAmerica kuti aite katomhokanyaya naTrump kwagonzi novazhinjiwo watema muSouth Africa wanga wari kureketa pane wataona kwai aiwa waRamaphosa wakutaika kuita kubva waratidza pachena kuti waribe kana simba rokuzvirereketerawo nokuita zvinhu zvavo munyika mavo wakaenda kopema. Regai tione kuti zvichabenhuka pawachabenhuka zvinenge zvakadini, asi yatiri kuziva wachabva watodzoka Starlink ichibva yazopuwa basa ko ndo zvimwe zvairi kuda kaStarlink kuti ibva yapuwa rezinesi iri kupinda nozviri kuita vamwe. Regai tione kuti zvinosvika papi. Ukuwo Duma Boko anga ainawo amaenda aitwa iko kuBotswana. Aiwa masvinu regai itirane urendo tione kuti zvinosvika papi chaipo. Tinenge takukunyepai mabuja. Iyo Botswana iri kufara yapuwa mamiliyoni 304 $304 million pachirungu noAfrican Development Bank kuita mari yokubatsiridza kutekedza kwairi kuda kuita upfumi. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kuenda nopapi. Uku kuBritain Chris Brown uya mhandiwe agonza ari kugara mujere kusvikira mwedzi uri kuuya chaiwo. Pakanyangara anyimiwa bhero kuno zvamuhwadza. Regai tione kuti zvichasvika papi, asi tiri kuramba takazviringa hedu matikairira azvo. Tiri papo mabuja. Regai tigumire pano panyasi. Ndini wenyu mhandiwe nhau.